Mukadzi wangu vura dzosenzeve mashoko angu achakubaya sinsevi seko uchida kuudza moyo wangu wagari wakanyorovera seuswa unedova sadza unotipara katonhora sechando pedzipo weitare kukodzera seunopa ingwa ndosumuka baba nyawe ndozvikesa maoko iwe wakagara pasi kuti pwesha seko uchida kuudza moyo wangu ndiwe here wandaiziva uramai kareyo kwaindishedza nemazwi erudo iko zvino wotidana nerangu rokuzvarwa seunodana chana chako kukushevedza waidaro uchiti shewe iko zvino madaro ako zvatosiyana kukutuma koda zvokunyengererwa mukadzi wangu here uchaiye wandakabvisira danga rese remombe kuti ndimuwane kumusha kwenyu mombe dzinotsika ndakaendesa baba vako vakaisa zino kugotsi nemufaro iwe ruramai ukati uchanditeerera zuva nezuva chiona ndiwe watanga kupinda majaka seko uchida kusvibisa mwoyo wangu ndiwe here wandaiziva ruramai kukupinza muno mumusha ndainge ndachiva unhu hwako wainwisa mvura zvikaita kuti vabereki vangu vakutambire nemaoko ose maviri asi chiona ndiwe watanga kupinda madhaka seko uchida kusvibisa mwoyo wangu ndiwe here wandaiziva ruramai kareyo waindipa mvura yekugeza inodziya iko zvino ndozvionera ndoga setsumburume ndatowapfunda chaiyo iwe uripo kungokutsiura muituro wako iwe muromo mumhino woisa hutu wondoudza hanzvadzi dzako kuti ndinoshusha ingava imba yakanaka here yakadai munhu wese akakanganisa anotsiurwa opinda mugwara haikona kuramwa hazvinzi waro mukadzi wangu muituro wako wandifungidzisa mombe dzangu dzakaenda asi handina hangu mashoko akawanda andichakuudza zvakare asi iko kukosha kwechikorobho uchachiona kana mvura yadeuka uchandifunga neringu ramazuva ndaenda hapo mukadzi wangu.